Vakorose, chitsauko chokutanga. Pauro mupostori waKristu Jesu nokuda kwaMwari naTimoti hama yedu, kuhama tsvene uye dzakatendeka dziri muna Kristu paKorose. Nyasha norugare zvinobva kuna Mwari Baba ngazvive nemi. Tinogara tichivonga Mwari Baba vaIshe wedu Jesu Kristu patinokunyengetererai, nokuti takanzwa nezvokutenda kwenyu muna Kristu Jesu, uye nezvorudo rwamunarwo kuvatsvene vose. Kutenda norudo zvinobva patariro yamakachengeterwa kudenga, uye iyo yamakatonzwa nezvayo mushoko rezvokwadi, iro vhangeri rakasvika kwamuri. Munyika yose vhangeri iri riri kubereka zvibereko uye richikura sezvarakanga richiita pakati penyu kubvira pazuva ramakarinzwa uye makanzwisisa nyasha dzaMwari muzvokwadi yose. Makazvidzidza kubva kuna Epafrodhitasi, muranda pamwe chete nesu anodikanwa, mushumiri akatendeka waKristu nokuda kwedu, uye akatiudzawo nezvorudo rwenyu mumweya. Nokuda kwaizvozvi, kubvira pazuva ratakanzwa nezvenyu, hatina kurega kukunyengetererai, tichikumbira Mwari kuti akuzadzei nokuziva kuda kwake kubudikidza nouchenjeri hwose hwomweya uye nokunzwisisa. Uye tinonyengeterera izvi kuitira kuti mugare upenyu hwakafanira, uye kuti mumufadze iye mune zvose, muchibereka zvibereko mumabasa ose akanaka, muchikura mukuziva Mwari, muchisimbiswa nesimba rose maererano nokubwinya kwesimba rake, kuti muve nokutsunga kukuru uye nomwoyo murefu, muchifara kwazvo, muchivonga ivo Baba vakaita kuti mukodzere kugovana nhaka yavatsvene muumambo hwechiedza, nokuti akatinunura kubva pasimba rerima akatiuyisa kuumambo hwomwanakomana hwaanoda, watine dzikinuro maari, iko kuregererwa kwezvivi. Ndiye mufananidzo waMwari asingaonekwi, dangwe rezvisikwa zvose, nokuti zvinhu zvose zvakasikwa naye, zviri kudenga nezviri panyika, zvinoonekwa nezvisingaonekwi, zvigaro zvoushe kana masimba kana vatongi kana vane simba, zvinhu zvose zvakasikwa naye uye zvakasikirwa iye. Iye anotangira zvose, uye zvinhu zvose zvinobatana maari. Ndiye musoro womuviri, iyo kereke. Ndiye wokutanga uye ndiye dangwe ravakamuka kubva kuvakafa, kuitira kuti pazvinhu zvose iye ave mukuru. Nokuti Mwari akafadzwa nazvo kuti kuzara kwake kwose kugare maari, uye kubudikidza naye ayananise kwaari zvinhu zvose, zvingava zvinhu zviri panyika kana zvinhu zviri kudenga, nokuita rugare kubudikidza neropa rake rakateurwa pamuchinjikwa. Kare makanga muri vatorwa kuna Mwari uye maiva vavengi mupfungwa dzenyu nokuda kwetsika dzenyu dzakaipa, asi zvino akakuyananisai nomuviri waKristu kubudikidza norufu, kuti akuisei pamberi pake muri vatsvene, vasina chavanopomerwa, uye makasunungurwa kubva pakupomerwa. Kana muchirambira mukutenda kwenyu, makasimbiswa uye makasimba, musingazungunuswi kubva patariro iri muvhangeri, ndiro vhangeri ramakanzwa uye rakaparidzirwa kuzvisikwa zvose pasi pedenga, uye iro ini Pauro ndakaitwa muranda nokuda kwaro. Zvino ndinofara mune zvamakatamburirwa imi, uye ndinozadzisa munyama yangu izvo zvichiri kushayikwa maererano nokutambudzika kwaKristu nokuda kwomuviri wake, iyo kereke. Ini ndava muranda wayo nokutumwa kwandakaitwa naMwari kuti ndiise kwamuri shoko raMwari nokuzara kwaro, chakavanzika chakanga chakavigwa kubvira kare uye kumarudzi namarudzi, asi zvino zvakazarurirwa vatsvene. Kwavari Mwari akasarudza kuti azviise pakati pavahedheni pfuma inobwinya yechakavanzika ichi, iye Kristu mamuri, tariro yokubwinya. Tinomuparidza tichirayira uye tichidzidzisa munhu wose nouchenjeri hwose, kuitira kuti tisvitse munhu wose akakwana muna Kristu. Nokuda kwaizvozvi ndinoshanda nesimba, ndichirwisa nesimba rake rose rinoshanda zvikuru mandiri. Vakorose, chitsauko chechipiri. Ndinoda kuti muzive kuti ndiri kurwa sei pamusoro penyu nepaavo vari paRaodhikea, navose vasina kuonana neni pachangu. Vavariro yangu ndeyokuti vakurudzirwe mumwoyo uye vabatane murudo, kuitira kuti vave nepfuma izere yokunzwisisa kwakakwana, kuti vagoziva chakavanzika chaMwari, iye Kristu. Maari ndimo makachengetwa pfuma yose youchenjeri nokuziva. Ndinokuudzai izvi kuitira kuti parege kuva nomunhu anokunyengerai namashoko anobata kumeso, nokuti kunyange ndisipo pamuri panyama, mumweya ndinemi, uye ndinofara ndichiona kuti mugere zvakanaka sei, uye kuti makasimba sei mukutenda kwenyu muna Kristu. Saka zvino, sezvamakagamuchira Kristu Jesu saShe,
rambai muchifamba maari, mune midzi uye makavakwa maari, makasimbiswa mukutenda sezvamakadzidziswa, uye muzere nokuvonga. Muone kuti parege kuva nomunhu anokutapai nokutaura kusina maturo kunonyengera, kunosendamira patsika dzavanhu nezvokuvamba kwenyika ino, asingateveri Kristu. Nokuti muna Kristu kuzara kwoumwari kunogara maari pamuviri, nemiwo makapiwa kuzara uku muna Kristu, iye ari pamusoro poushe hwose nesimba. Nemiwo makadzingiswa maari mukubviswa kwomunhu wezvivi, kwete nokudzingiswa kunoitwa namaoko avanhu, asi nokudzingiswa kunoitwa naKristu. Makavigwa pamwe chete mukubhabhatidzwa, uye mukamutswa pamwe chete naye nokutenda kwenyu musimba raMwari, akamumutsa kubva kuvakafa. Pamakanga makafa muzvivi zvenyu uye nokusadzingiswa kwomunhu wenyu wekare, Mwari akakuitai vapenyu muna Kristu. Akatikanganwira zvivi zvedu zvose, akadzima mutemo wakanyorwa nezvirevo zvawo, uyo wakanga uchirwa nesu uye waimira uchipikisana nesu. Akaubvisa achiuroverera pamuchinjikwa, uye akati abvisa ushe namasimba, akazvibudisa pachena, akazvikunda nomuchinjikwa. Naizvozvo ngakurege kuva nomunhu anokutongai pamusoro pezvamunodya kana kunwa, kana zvemitambo yechitendero, kupembera kugara kwomwedzi kana zuva reSabata. Izvi mumvuri wezvinhu zvaizouya. Kunyange zvakadaro, chokwadi chinowanikwa muna Kristu. Musarega munhu upi zvake anofarira kuzvininipisa kwenhema uye kunamata vatumwa achikutorerai mubayiro wenyu. Munhu akadaro anorondedzera zvikuru pamusoro pezvaakaona, uye nokufunga kwake kwenyama anozvikudza pasina. Akarasika kubva pamusoro, uyo kubva pauri muviri wose wakasimbiswa uye wakabatanidzwa pamwe chete nemitezo yawo namarunda, unokura sezvinoda Mwari. Sezvo makafa pamwe chete naKristu kune mitemo yenyika ino, seiko muchiita kunge muchiri vayo, muchizviisa pasi pemitemo yayo inoti, usabata, usaravira, usagunzva. Izvi zvose zvichaparadzwa nokubata kwazvo, nokuti zvakavakwa pamirayiro yavanhu nokudzidzisa kwavanhu. Zviro kwazvo mitemo yakadai inoita seino uchenjeri nokunamata kwavo kwokuzvipa, kuzvininipisa kwavo kwenhema uye nokurwadzisa kwavo muviri, asi zvisingagoni kudzivisa kuchiva kwomuviri. Vakorose chitsauko chechitatu. Sezvo zvino makamutswa pamwe chete naKristu, isai mwoyo yenyu pazvinhu zviri kumusoro, uko kugere Kristu kuruoko rworudyi rwaMwari. Isai pfungwa dzenyu pazvinhu zviri kumusoro, kwete pazvinhu zvenyika, nokuti makafa uye upenyu hwenyu hwakavigwa zvino naKristu muna Mwari. Panoonekwa Kristu, iye upenyu hwenyu, ipapo nemiwo muchaonekwa pamwe chete naye mukubwinya. Naizvozvo urayai zvose zvenyu zvenyika zvinoti upombwe netsvina nokusachena nokuchiva nokuda zvakaipa uye kukara, ndiko kunamata zvifananidzo. Nokuda kwaizvozvi kutsamwa kwaMwari kuri kuuya. Imi maimbofamba mazviri muupenyu hwamaimborarama, asi zvino munofanira kuzvidzora pane zvose zvakadai sezvizvi zvinoti kutsamwa, hasha, ruvengo, makuhwa nokutaura zvakaora zvichibva pamiromo yenyu. Musareverana nhema, sezvo makabvisa munhu wenyu wekare namabasa ake, mukafuka munhu mutsva ari kuvandudzwa mukuziva mumufananidzo womusiki wake. Apa hapachina muGiriki kana muJudha, kudzingiswa kana kusadzingiswa, mutorwa kana muSitia, nhapwa kana akasununguka, asi Kristu ndiye zvose uye ari mune zvose. Naizvozvo, savasanangurwa vaMwari vatsvene uye vanodikanwa kwazvo, zvifukidzei netsitsi nounyoro nokuzvininipisa nokupfava uye nomwoyo murefu. Munzwirane tsitsi uye mukanganwirane pamhosva ipi zvayo yamunenge matadzirana. Mukanganwire sezvamakakanganirwa naShe. Uye pazvinhu zvose izvi fukai rudo runokusanganidzai pamwe chete muhumwe hwakakwana. Rugare rwaKristu ngarutonge mumwoyo yenyu, sezvo senhengo dzomuviri mumwe makadanirwa kurugare, uye munofanira kuvonga. Shoko raKristu ngarigare zvakakwana mamuri pamunenge muchidzidzisana, muchirayirana nouchenjeri hwose, uye muchiimba mapisarema, dzimbo nenziyo dzomweya, muchivonga Mwari mumwoyo yenyu. Uye zvose zvamunoita mushoko kana mumabasa, itai zvose muzita raIshe Jesu, muchivonga Mwari ivo Baba kubudikidza naye. Vakadzi, zviisei pasi pavarume venyu sezvazvakafanira muna She. Varume, idai vakadzi venyu musingavabati nehasha. Vana, teererai vabereki venyu pazvinhu zvose, nokuti izvi zvinofadza Ishe.
Madzibaba, musanetsa vana venyu nokuti vanozoora mwoyo. Varanda, teererai vatenzi venyu vapanyika muzvinhu zvose, uye muzviite, kwete kuti vakuonei chete uye kuti mudikanwe navo, asi nokutendeka kwomwoyo uye nokutya Ishe. Zvose zvamunoita, itai zvose nomwoyo wose, savanhu vanoshandira Ishe, kwete munhu, sezvo muchiziva kuti muchagamuchira nhaka kubva kuna She somubayiro. NdiIshe Kristu wamunoshumira. Ani naani anoita zvakaipa achatsiviwa nokuda kwezvakaipa zvake, uye hapana kutsaura vanhu. Vakorose, chitsauko chechina. Vatenzi, ipai varanda venyu zvinhu zvakanaka uye zvakaenzana, nokuti munozviziva kuti nemiwo muna vatenzi kudenga. Muzvipire pakunyengetera makanyatsorinda uye muchivonga, uye mutinyengetererewo kuti Mwari azarure mukova weshoko redu, kuitira kuti tigoparidza chakavanzika chaKristu, icho chandakasungirwa. Nyengeterai kuti ndigone kuparidza zvakajeka sezvandinofanira. Muve vakachenjera pamafambiro enyu kuna vari kunze. Mungwarire nguva yenyu, kutaura kwenyu ngakugare kwakazara nenyasha nguva dzose, kwakarungwa nomunyu, kuitira kuti muzive mapinduriro amunoita vanhu vose. Tikikasi achakuudzai mashoko ose pamusoro pangu, iye hama inodikanwa kwazvo, mushumiri akatendeka nomushandi pamwe chete neni muna She. Ndiri kumutuma kwamuri nechinangwa ichi kuti muzive zvatiri, uye kuti akurudzire mwoyo yenyu. Ari kuuya pamwe chete naOnesimasi, hama yedu yakatendeka uye inodikanwa, anova mumwe wenyu. Vachakuudzai zvose zviri kuitika kuno. Musungwa pamwe chete neni, Aristakusi, anokukwazisai, naMako, hama yaBhanabhasi, anokukwazisaiwo. Makarayirwa zvokuita naye, kana asvika kwamuri mumugamuchire. Jesu, anonzi Jastasi, anokukwazisaiwo. Ava ndivo vaJudha bedzi pakati pavamwe vandinoshanda navo muumambo hwaMwari, uye vanondinyaradza. Epafurasi, mumwe wenyu nomuranda waKristu Jesu, anokukwazisai. Anogara achirwa muminyengetero nokuda kwenyu, kuti mumire makasimba mukuda kwose kwaMwari, makura uye muzere nokuziva. Ndinomupupurira kuti anokushandirai nesimba pamwe chete naavo vari paRaodhikea napaHirapori. Shamwari yedu inodikanwa Ruka, chiremba, naDhemasi vanokukwazisai. Ndikwazisirei hama dziri paRaodhikea naNimufa nekereke iri mumba make. Mushure mokuverengwa kwetsamba kwamuri, muone kuti yaverengwawo mukereke yeRaodhikea, uye kuti nemiwo muverenge tsamba inobva kuRaodhikea. Muudze Akipasi kuti, ona kuti wapedza basa rawakagamuchira muna She. Ini Pauro ndanyora kwaziso iyi noruoko rwangu pachangu. Rangarirai ngetani dzangu, nyasha ngadzive nemi. VaTesaronika vokutanga, chitsauko chokutanga. Pauro, Sirasi naTimoti, kukereke yavaTesaronika, muna Mwari Baba naIshe Jesu Kristu. Nyasha norugare ngazvive nemi. Tinogara tichivonga Mwari nokuda kwenyu mose, tichikutaurai muminyengetero yedu. Tinoramba tichirangarira pamberi paMwari wedu naBaba vedu, basa renyu rinobva pakutenda, nokushanda kwenyu kunobva parudo, uye nokutsungirira kwenyu kunobva patariro iri muna Ishe Jesu Kristu. Nokuti tinoziva, hama dzinodikanwa naMwari, kuti akakusarudzai, nokuti vhangeri redu harina kuuya kwamuri namashoko bedzi, asi nesimbawo, noMweya Mutsvene uye nokuziva kwakadzama. Munoziva kuti takagara sei pakati penyu nokuda kwenyu. Makava vateveri vedu uye navaIshe pakati pokutambudzika kukuru. Makagamuchira shoko nomufaro unopiwa naMweya Mutsvene. Nokudaro makava muenzaniso kuvatendi vose vari muMasedhonia neAkaya. Shoko raShe rakanzwika kubva kwamuri, kwete muMasedhonia neAkaya bedzi. Kutenda kwenyu muna Mwari kwakazivikanwa kwose kwose. Naizvozvo hatifaniri kutaura chinhu pamusoro pazvo, nokuti ivo pachavo vanozivisa kuti takagamuchirwa sei navo. Vanotaura kuti makadzokera sei kuna Mwari muchibva kuzvifananidzo, kuti mushumire Mwari mupenyu iye wechokwadi, uye kuti mumirire mwanakomana wake anobva kudenga, uyo waakamutsa kubva kuvakafa, Jesu anotinunura kubva pakutsamwa kuchauya. VaTesaronika vokutanga,